people have come to understand that everything is not going well. Kumsoro uko panoonekwa kunzi within a space of a month or 2 months kunoonekwa kunzi kuitika mapower consolidations 3 military barracks within 60 days. Toona kuti vanhu they are now believing kuti pane magrip on power panguva ino ari kusolidifyiwa. Vakomana po vari kuona kuti they must strengthen their relation the military just because they know kuti those guys vangojambwa chete zvadhakwa. Saka pane mashoko atinoona kuti anobuda in all the 3 barracks. Zvinonzi kuonekwa nevanhu kuti mahandover takeover ari kuitika aya pane history behind it. For subscribe like what on the bell kuti pina panapa the first handover takeover yatikuona inexpose nokuona ichipinge celebs vanonyora chiti Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselm Msanganyatwe is the chief witnessing officer at Inkomo Barracks. Handover takeover ceremony where incoming Commander Brigadier General Rabani Nikis is taking over from outgoing Commander Major General Josephat Kudumba. Not the first handover takeover. Tuna the second one no CBC News Online. Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselm Msanganyatwe is the chief witnessing officer in the Kumalo Barracks HQ1 Infantry Brigade. Handover takeover ceremony where Brigadier General Kefas Gurira is taking over from outgoing Commander Brigadier General George Chitsa. Panapa tuna the third, which is the recent one, yatukona iriitika masvingo ebudanyoka chedzi. Since at the handover takeover parade in masvingo is Brigadier General Oscar Chuma assumes command of the 4th Infantry Brigade from the outgoing Commander Brigadier General Kefas Gurira. ZNA Lieutenant General Anselm Msanganyatwe is the chief witnessing officer. Ndomasvika anobuda nyoko panapa vanhu varikuona kuti zvinhu zvese izvi zvinoitika within a short period of time. Varikuona kuti this power consolidation, it is very alarming. People now they are not sure kuti zvii zviri kuitika kana kuti chii chiri kuda kuparuka panguva ino. Mbudzi mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section yedu dzamafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.